State media, ZBC pictures of President Emmerson Mnangagwa smiling and breakdancing at the Heroes Acre burial of top military generals who died one after the other. Sadabila mashoko wanakwanza mtukabiri wenyika nasi anga achita kurova mabreakdance anga achinyatso kufara achismaila aiwapa the burial proceedings top military generals vakashayika one after the other. Don't subscribe like on the bell icon unokomenda chitiko ichi achita asibo here zviri kuitika aiwa nemamoments ari kuuya panapa achiexposwa nestate media. Vanhu vari kushandisika vachiti mutungamiri wenyika must be mourning these generals, but right now anoonekwa achitamba. ZBC inobudanyira achiti moments from the double burial of Brigadier General retired Victor Rugani and Comrade Walter Basopo in the National Heroes Acre. Tona magumeni section panapa anobuda vanhu vachikomenda vachiti the generals who support Geza are going down. Maripinda achiti slow but sure, tiri moving graves. Auseka Maripinda achiti why is he flexing like he's at a wedding or he is on that Geza episode? Maripinda achiti why is he dancing like he is at a party? Ndomashoko anobudanyurwa panapa nevanhu vachishandisika kuti aiwa kasha kumutungamiri wenyika yeZimbabwe zvanoratidza kuti akanga achienjoya anga achitamba kuHeroes Acre kunyatsoratidza kuti aiwa instead of kunge achichema these aiwa military generals, vanhu vanonyatsozivikanwa kuti vanhu vanoocupya akati vanhu vanonyatsokucontributa murunyararo rwenyika. Panguva inoyi oonekwa kunzi anga achifara pamaproceedings ekuvigwa kwavo. Mashoko vanhu vanosara vane maquestions anoramba ari ngori unanswered nemaspeculations ekuti these generals vari kuuya panapa vachiadd to the list of generals vakatsakatika since 2017 vachilidiwa naVP Constantino Chiwenga. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna kuma section medo dzamafungiro enyu, kana subscribe like, hit on the bell icon.